Once again, Mr. Kuda, I know deportation, chino traumatize, chino bowa, and there's no to kanganisa. Where do I tell you the trauma? That's a trauma because how do you say, Mr. Kuda? Because kana madrill church, kana music church, kana sometimes but it's not all fungisa futhi bese. Yes. Kana film church utona film, but film zalelo wona ukuthi film if I don't fungisa kaya trauma. Trauma, I understand. But otherwise kuneva ka deportwa. The best advice because I can see you level ke trauma kakanenge katopfura. But try to adjust. Yes. I mean unga advice ukuthi chi kuneva ka deportwa vacho. So now try to advise this ukuthi as soon as try to communicate one kana family kana relationship kana then try to contact my solicitor, my lawyers, immigration. The applications for Mangurenje neku try kuti kana une vana visit because the kazhinji kacho wakuita cut off kune vana une family ungoita cut off guys but ameneko zvino stress because pane dzimwe dzenguva dzinoti vana padhini vamwe vanenge vachitaura nemadhoni ko mwana wako takazogoti ari boa aitokude saka ndinofrustrate because vana vangu madhona every day pamayezi saya I had to look after every day. Last but not least, ndeipi of the advice unodzo vatiri kudiaspora ikoko towards vachiri diaspora advice ndika muramba china issue advice ndikato ndeuti kana uchitokwanisa vasati vauya kudo vasati try to make plans ahead kunokwacho because kunokwacho wakasvika une at least direction isikade craft projects because ungosvika nekugara ungozospenda mari yacho kana tishoma taunongoona atikuitoto zvinofrustrate wakadzoka une tumbichani wangasana na sendi ndakatopiwa neofisi akatiperekedza vakati 7 watozomzvirwa tsitsi wari vachideka kuti actually you're a nice guy, you know, so can we talk about kugara papaside because ndaijabuka ndakazotaka kurealize kuti asina kuita it was too late pandakataura nemafesa chikobvumire kuita zvakanditaka confusion keke saka ndakambonijabuka ndamutenge vachita but pandakazoita calm down fese yakazodestakatsa basi things happen for this angabasa kuti havana bari but still kudheni ndakazotiti alright ndakuitira favor ndakupawo mari yangu yemuhomwe ndakazomba 150 vandakaendida 150 iyi US apa kana uchidzoka unofanira kupiwa mari ndangonzwa kudaro but dzinobuda here mari dzedzo anopiwa mari dzedu aberoti azhinji vacho haazopiwa but by law unofanira kupiwa kana ukatoapply zvekuma mari inotengera pa 750 kuzoya tenga 500 750 1500 kana 2000 kana 2000 unongoipiwa ka 1 chete unopiwa half uriko uzopiwa half yosvika ukuthi nekadi zvovharana pandakafila for kune terms and condition acho ndakaverenga chiti kuprocessa mafomu nekuzonikira zvese
zvotora 3 weeks. Saka pandakasaina ndinoda kudzokera ndakazoshamisika after a week and a half watouya kutora mafomu amwe vakasitaita aprocess. Safari kuti mari dzacho suitable rupiwa mari. Otherwise kana munhu wadeportwa wamuzimbabwe wareva kwadzokera kwacho, sekuona kwangu inini haufanira kuramba uri in denial kuti ndichiri ikoko. Of course. Because kune vanhu vakawanda vandakaona inini vekuti sentensi yake yese haiperi asina kuti pandandiri kulangisha pandandiri kwakati zvoti unodzimara wanuisance pavanhu. Yeah, of course. And zvinokudefocasa kurarama chini. Of course. Kwaunenge uri supposed kuita, because sometimes vangotaura kuti munhu unofanira kugara wakaprepare kuti whatever zvinogona kuitika. Kuti you know kuti unogona kufailwa nehama dzako. Uchindisendera mari iwo kuda mukoma wangu, uchindisendera mari kuno kuZimbabwe, ndichimisisa mari iwo. Yeah, zvinoitika. Saka I take it good or bad luck. Mari yake yese iwayo. Saka denial ndio panofanira kupinda ipapa kuti haufanira kutomboramba uri mudenial uchiti apa yokona denial ichi unongo usina kurealize kuti padenial most of the time is sort of like unongoda kuedza kuexplain kuna vanhu kuti kwakamira sei, upenyu hwangu huri sei, unoda kurakidza lesei kuti culture yakambogara neculture samaculture akasiyana. Saka inyaya dzimwe dzedzo kuti ungosina kurealize, but kune vanhu veshe vanonga vachiteerera havangaramba vachiteerera nyaya idzi. Kazhinji kacho sevachiramboteerera vanononge uda kuvhaira nezvinhu zvisisakwanise kudzokorodza zvachose. Saka wakwanisa kuziadjusta iwewe antena yako kuti zvii kuti aiwa ine hancharamba nchitaura kuti ndaimboona bhora kuWembley Stadium chichichi. Zvinhu zvese ndiononge zvino fireball. Zvafanira kuti for example adutaura vanhu vakawanda ndamboita business, unotozoona kuti apa ndikurasika ka ndakuramba nchitaura kuti ndakambodaiso ndipo unoona kuti paunozochoka unoona hapasisina munhu pasaidi pako dzangano waiziva. Wozotoda kuti aiwa dhiri atopoka kutongotsvaga chingoro apa ndakutoita zviripo. Ndo ndinoonawo zvangu kuti inoita kuti you live healthy. But still but vashoma vanokwanisa kuita zvauri kuita vanonga vadeportwa pausaidu. Vashoma vazhinji vachona hey. But it spins upside down. Kana wakangwara Clinton, kana wakangwara usaengage nevanhu vatori muclass struggle newewo. Of course. Ita kuti kana chibhenzi chikauya apa kapa usafoseredzwe kuendeswa kumwe kunhu kudhibhoniye kuusingafodi. Ungomutaurira direct kuti shamwari handina mari ye10 kg yehufu handiye apa wodzinonditengera hufu apo. But it spins upside down, especially in a situation yangu. Pandaitaura nyaya kusaidu ndiri excited takatozorealize nyaya dzinenge dzakutobhora. Panazopedza ndazongoti okay takutaura nyaya dzeway forward. Saka takutaura nyaya dzeway forward upside down kutaura ndikuedza kuexplain ndekuti vanhu vazhinji manje vanonga vakuya maiona diaspora uyanga diaspora sekenezi ndo masichas andikufesa kuti tiudzeka vakuda kuti uchitauraka but wakataura kaitonzi ibaranziyo sanonzi tanga nyaya yako wada kuti taura nyaya yako ubva watonzi aiwa ndanyarara waiziya tikutaura iyo kuda kana uchitodriva life yacho yekudeportwa iyo usatarise maremiras, tarisa kumberi chete because kada kutanga kumbotarisa kumashure uku aiti vanhu vanonga variti vanonga varisona ne vamwe vangoti bvanzi akadeportwa utudza kuti chingwe itochiwa nekutotanga nekutoti skadhi yacho iri kuwanika papi kutotanga kuti I drink amarula zvinotena kuti sawa. Otherwise, thanks for this interview. And I'm happy. Shout out to the advice food. Most people, what do you go? No matter.
kazhinji kacho uri ikoko haizi nyika yedu. Saka kana isiri nyika yedu tofanira kugara tine faith naMwari because kune vane culture yavo, but isu culture yedu kuno ndeye machechi. Because kuno vanhu vazhinji unozoona kuno vanhu vazhinji vanoenda machechi Sunday. Saka yedzai kunamata mufamba naMwari nekungoita straightforward magraft because mhosva yaibhadhara mari yemhosva pamweni ikatowanda zvokuti but takazoona kuti kuwanda kwacho haisi kutanzi costa easy come easy go. Saka kana muri ikoko mune mukana namatai muchisenza magraft chaicho chirongo futi kuno kwacho kuti toita sei kuti watu uchitopara mhosva vari kumbopara mhosva ngawatomira ndika ngawatomira with immediate effect. Was any time no unongodzoka nechangani bhegi rako nekunongwacha kuswita uchinobvoko kutoda vajaira ana Pakerson ndokunozotumwa mogo kuchinaya kane mufana diki chaicho kana magezi akona kuita sedza rakukwata. Saka vanhu vajaya vanongomunganga negasi mungane saka ifainda kuti adjustment yacho it takes time. Kuno kumahwambi kuno haazvishuwa mahwambi kuzi izigara kwandakaita izvi kugara kwandakaita ndotombosuwa madhoni ndotombosuwa maopportunities andakainvest ese kana macourse kana macertificate aye ndinawo kana kuti let's say mari ndotofunga kuti mari shoma kuno kunenge kawanda because manganyingoti ndakazoita mari da kunotenga imba kuZimbabwe but ifanira kuti tinototora kana 10 years yeshe kuti utozonzi kana kutopfuura 10 years munhu achingoti tozotenga imba uzosvika pakukandwa pakukandwa kujecha exactly sati waitomboita kana anything saka kuti une hama neshamwari dziri kuno vari trustworthy ukatumira mari ka 500 cheko yakai mari yakatowanda kunotanga project but hairibo Mr. Kuda maitabo saka one love to everyone and stay blessed. Try to be good and try to follow 10 commandments. Really bon, sharp. Thank you.